Hello, we are back again with another video. My name is Part Twice, the Mr. Beast Zimbabwe, and we are broadcasting live from our Part Twice studios. Pano Part Twice tinokudzira nyaya dzese zvirikuitika matumano ose enyika nemafacebook ese pese Twitter chichi zvese TikTok tokunzira pana zvokupisa zvokutendereka tichikunzira pana Part Twice kuti mugare muri updated chinhu chako kuita sei kuupdate kusubscribe yamaloti boy yamaloti ina pictures ake nima ex husbands aka ati mumaona andaisa pamapicture pare ati mana ma ex husbands mana mastreets streets of social media tirimo subscribe and share and comment tuze mafungira muchi mu comment section. My name is Patrick Twice, Mr. Beast Zimbabwe.